Right, kazhinji ndinoti kana ndichitanga kutaura ndinoti kana ndichitaura batai mazwi. Kuitira rini? Kuitira mangwana. Sevanhu vakuru tinenge tichitoziva ipo paya kuti vamwe vazukuru vangu unoti ukataura nepaunenge wataura napo iye pidigu zvinhu kushandura zvinhu kuti azoti izvozvo hatizvitenderi vazukuru, hatizvitenderi handiti isusu tinenge tichitoka mumastreet mataswera umu tichionawo zvinenge zvichiitika kuti zvinhu zviri kufamba sei, touya nazvo togara mumba medu sezvo zvini nevazukuru vangu totangawo kutaura sevanhu vanenge vari mumba mavo, but vamwe vazukuru vangu vamwe vachona ndati vakoniwa, unonzwa nyaya dzavo kupidigurwa kusharurudzwa kuti sekuru vati izvozvo hazvitenderwi vazukuru handiti musatambe muchidaro, musazviite izvozvo. Sekuru havatya kutaura chavanenge vachida kutaura, manzwa tingotingopfuurawo napo ipapo tipanjekese tisati taura nyaya toda kutaura panapa. So kana wanga usati wasubscribe to this channel kamuzukuru, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much to all vakasubscribe. I'm greatly humbled nemasubscription enyu, basa renyu riri kukura. Thanks very much vanoramba vachikomenta vachisimbisa basa handiti. Right, inzwai kanyaya iri panapo vazukuru. Sekuziva kwenyu kuti munyika medu tanga tine zvanga zvichiitikawo mazuva akaperawo, kune zvakawanda zvaitika, zvakawandisa, especially zvimwewo zvinoafektawo upenyu hwedu sevanhu handiti. So mazuva akapera ndakambotiwo ndakagara some days ago ndikaonawo Tete Zuva Habane, right, vakabva vabudikirawo vakabva vati vataura nyaya, vakataura vachiti aiwa ma-celebrity, ma-celebrity, ma-socialite, ma-blogger vachirowo vema-YouTube. Handi channel vazukuru vangu vanoitawo zve-YouTube. Isusu hatiko ikoko, isusu tinenge tiri mumba medu. Handiti isusu tiri kutaura nyaya tiri mumba medu. Right, so nevanoitawo, in fact vese vane mafans vanovateerera seSezuva Habane vakabva vataura vakati let's give back to the community, let's give back kune vanhu vanotitsigira by saying out, hanzi by tovawo voice revanhu vanenge vachititeerera, mafollowers edu, following edu, mafriends edu. Ngatimapewo back. How? And by speaking out against corruption. Zvakataurwa ndiTete Zuva Habane havasi sekuru handiti. Nhasi ndoda kungodzokorodzawo ndichibatawo nemaitaurwa nevamwe handiti. So Tete Zuva Habane ndo zvavaikurudzira kuti ma-celebrity hanzi don't involve politics. ndiTete Zuva Habane hanzi musataure politics, political dzisiyei handiti. Mungotaura zvinhu zviri kuaffecta livelihood yevanhu handiti, according to Tete Zuva Habane. Now it seems kuti zvoni zvakataurwa naTete Zuva Habane zvaita marespond kana kuti zvaita ma-celebrity abva aitawo stand up nekutaurawo zvavataura handiti. Kuroti zvakataurwa naTete Zuva Habane zvakashanda, because tazoona muchinda kana kuti muimbi mukuru aniti isusu tichikura tairi muzuva achinzi Gandanga, right, Thomas Mukanya Mapfumo handiti. Vazhinji vedu especially vanhu vazhinji tinomuziva Thomas Mapfumo, the legendary musician wedu, abva asvikawo pakataurawo zvataura against corruption. Akati zvonaiwa ngatisange tiri tinorwisana vanhu pachedu, but let's fight against corruption. Kwanziwo tine maproblems akawanda akatiwira kusanganisira nedambudziko rechirwere chiri kushungurudza vanhu venyika yeZimbabwe. Let's fight against corruption nechirwere ichi.
kwete kurwisana isusu pachedu handiti. Hatifaniri kunge tiri tinorwisana isusu pachedu. We must be at peace, but let's fight against corruption. Let's fight against this pandemic, this world pandemic yapindawo kunyangwe nemunyika medu, nekuti iri kusvikawo pairi kuaffecta upenyu hwedu handiti. The world, as I'm talking right now, it stands still because of this pandemic. Even Zimbabwe itself is a standstill. A lot of activities they are not akamiswa just because of this pandemic. So let's fight against it. Let's fight against corruption and this pandemic. Ndi mukanya vanga vachitawo ndi mukanya va mukanya handiti. So pazouyawo muchinda, pazoitawo muchindawo anonzi iye mbudzi yadhura. Mbudzi yadhura ndokunga tinomuziva. Muchinda aiekta naGringo, akamboekta ichi Gringo achiekta achinzi mbudzi yadhura. Vazhinji especially vakakura makuru akati darikei vanomuziva. Even nowadays zvakare ari kuitawo maclips, ari kuitawo achiitawo acting dzavari kuita. Azonyorawo netembo yanga achidetemba pamusoro zvakare pekurwisana necorruption munyika yedu yeZimbabwe. Zvinoreva kuti zvoni zvakakumbirwa naTete Zuvabani, ifeedback yandiri kutouya nayo kubva kune macelebrity. Muchinda wanonzi Buffalo Soldier ane zvaataurawo pamusoro penyaya imweyo yatiri kutaura nezvayo. Handiti munonoresearcha kumapages avo vanhu ivava vandikukudza. Handiti Ruvheneko wofuti abva ataurawo zvakare pamusoro zvakare penyaya yecorruption, yekurwisana necorruption. Handiti so ndiri ngoya nefeedback about zvakakumbirwa naTete Zuvabani. So I just want to congratulate Tete Zuvabani kuti haiwa basa ramakataura mazuva akapera, nyaya yamukaparura yasvika payakasvikawo munzeve dzevamwewo macelebrity vakusvikawo pavakutaura, because inzwa yakava zukuru. Hapana munhu anoda chinhu chinonzi corruption, because corruption, it is a cancer which affects each and every single one of us as Zimbabweans. Handiti vazukuru. So isusu ininosa sekuru ndinoti let's pray kuti Mwari atinzwe, Mwari atinunure kubva padenda recorruption nedenda iri rakatidai kutishanyira, riri kutitorera hama dzedu. Handiti ndochandangotiwo ndiwe nacho pazuva ranhasi kuti vazukuru ndo nyaya dziri kutendererawo mumastreet esocial media. So munodzionawo sei nyaya idzi? What do you think about my celebrities who are now speaking out against corruption? Ndoda kutaura futi pane macelebrities, pane chandadiscover kuti macelebrities vanohwanda kunyura sevasipo kana pachiitika zvinochiitika. Handiti vanoita sevasipo. So guys, macelebrity, I'm talking directly to you. Musauye muchitiitira noise, musauye muchitiitira noise. Imwe nesina basa kutiitira mafani fani, imi makaguta. Handiti pane pamwewo panenge pachida kutiwo mungewo muri munotaurawo. Izwi renyu, you are the voice for the voiceless. Handiti you are the voice for the voiceless. Your followers speak for them, speak out for them. Musataure politics. Do not oppose any political party. Handiti respect your government, respect your leadership, your authority. But we don't have any respect kuchinhu chinonzi corruption. Handiti vazukuru vangu, we don't respect corruption. We respect people in authority. We respect vanhu vanotitungamira, but we don't respect corruption. Handiti vazukuru vangu, because izvezvi kutotaura kuno kumacelebrity hamusi kuita mari nechannel yamunofanira muchiita nayo mari. Zvibvunzewo kuti why? Kutaurawo sasekuru, ndiri sekuru vanhu tiri kutaura tiri mumba medu. Handiti
zvinenge zvichitaurwa navazukuru vangu, zvimwe zvade chitora uku touya nazvo tongozvidi tongotiwo nemo nemo. Handisisiri ndadaro, ndine kwandachizvitora vazukuru, so ndo chandangotiwo ndiuye nacho. Uncle Saint, much love.